Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukomanashi, please post for me as hidden identity. Ndiri mukadzi ane makore 36 years ekuberekwa. Pari zvino ndiri kugara hangu muno muJoni, asi kumusha kwangu ndekwa murehwa kuZumba. Nyaya yangu yakamira yakadai. Pandakapedza O level ndainge ndakamirira results angu, ndakabva ndazonyengwa nemumwe mukomana ainge auya kumaraini kwedu achiitawo zvekutenga goridhe. Saka mukomana uyu akabva andimitisa ndokubva anditiza, akandisiya ndiine nhumbu yemwana wangu wandiinaye. Baba vangu vakarwadziwa mukoma semubereki, vakazongozvigamuchira, but ndakanyatsokuona kuti ndainge ndadisappointa mubereki wangu. Saka mwana wangu akati ava ne2 years, baba vangu ndipo pavakanditi wava kufanira kuenda kunotsvaka basa kuti uchengete mwana wako, nekuti handikwanise kukuchengetai mose iwewe nemwana wako. Saka ndakabva ndazobva kumusha ndichipinda muHarare. Ndakabva ndatanga kushanda sahouse girl pamba painge pari peimwe chembere yainge iine vana vayo vari kuUK. Saka mari yangu yepay ndaibhadharwa nevana vagogo ava. Saka gogo semunhu ainge akura vakabva vazofa havo, ndiko kupera kwakaita basa rangu muHarare. Semunhu ainge ava nepassport, ndakabva ndafunga kuuya muno muSouth Africa mandava kugara iko zvinozvo. Ndichisvika muSouth Africa ndakasvika kumba kwefriend yangu. Saka friend yangu munhu uya anoita zvekurarama nemaboyfriends, haatoendi kubasa, ndiwo hutori upenyu hwake. Atori nemaboyfriends ake awo anokwana kuita 4 each and every month. Umwe neumwe anomupa mari inokwana iyo kuita 1.6 kana kudarikidzira. Saka anenge atori nemari kutodarika vamwe vanhu vanotoenda kubasa. Anongoswera zvake akagara. So pandakabva kuZim ndainge ndisina kuziva kuti ndo life yefriend yangu. Ndakazotozvionera ndasvika kuno. Saka painge pasisina plan nekuti mari yekudzokesa kumusha ndainge ndisina. Saka ndakabva ndatanga kutsvaka basa ndichida kumbozviita sister Holly, plus ndainge ndava kutozviudza kuti handisi kuda kudisappointa baba vangu futi. But life yeJoni mukoma yakabva yasunga zvekuti ndakaita 2 months ndisina chandainge ndawana, plus situation yekumusha kwandainge ndabva ndainge ndichitoiziva. Ndipo pandakazoti regai ndipe mukana umwe murume ainge achindipfimba. Murume uyu ndainge ndakakwira naye bhazi ndichiuya muno muSouth Africa, but pandaitaura naye haana kundiudza kuti ainge aine mukadzi. Akangonditi ainge akamboroora asi akazorambana nemukadzi wake. Saka ndava kudanana nemurume uyu, akanditi handidi kuti unge uchienda kubasa, ndoda mukadzi anogara pamba achindibikira chete. Saka zvekutsvaka basa ndakabva ndatorega. Zvino mukomanashi murume uyu akabva atanga kundipa mari iri bho. So takazopedzisira tava kugara tose. Asi chakazotanga kundinetsa ndechekuti dzimwe nguva manje aikwanisa kungouya kumba like ka1 per week. Saka pekutanga akandiudza kuti anenge achishanda night shift, asi chaindirwadza ndechekuti ari night shift kudaro foni yake ainge asingaibati, ende waizoti kana ukaramba uchimufonera obva atokunyorera message obva ati uri kundikanganisa ndiri pabasa. Murume uyu ane mari mukoma, ane mari yakawanda, but sandizvo zvandakamudira. Ndakazotozviziva kuti ane mari mushure mekunge ndava kugara naye, because akangonditi ndakutsvakira imba. Ndikabva ndati iri bho, ndokubva ndaudza friend yangu. Saka akangoya ndokubva anditora tikasangana mutown, ndokubva azoenda neni achindirakidza kuti kunoku ndo kwatinenge tava kugara. Ndikatoona kutoti kuingawani zvandava kutogarawo mugated community, but chinongondirwadza, chainge chichindirwadza ndichocho chekuti haana kuda kundibudira pachena. Zvino nawo ava kundipa pressure yekuti uri kufanira kuti unge uchindizvarira mwana so that ndinge ndichikwanisa kukuroora. Mari yekundiroora anayo. So kuti ndinge ndichizosvika pakubhoyekana naye and kufila as if ndiri kudzvanyirirwa. Pane umwe musi uyo wandakabata foni yake, ndipo pandakabva ndazoona message paWhatsApp ainge akanganwa foni yake isina kulokewa. Ndikabva ndatoona kutoti yainge yakatonzi my wife. Ndakabva ndavhura, ndaita kubvunda ndichita kunzwa pain because I had fallen so deep in love with him. Ndainge ndamupa moyo wangu wose. Ndikabva ndatoona painge pakatonyorwa message yekuti ko nhasi masarudza kuenda
kumba kwaamai nini musina kundiudza? Ko ivo amai nini vacho why is it musiri kuda kuuya navo kuno, sezvo makati amai nini vabvuma kuti vange vachiuya pabarika? Ndo message iyo yandakaona. Iye ndakatoona kutoti ainge akatovapindura akatoti vachauya zvavo. Nzi rinonyenga rinohwarara rinozosimudza musoro radiwa, ndo zvaakandiudza. So I really do not know kuti ndoita sei munhu uyu. Ndanga ndakatomuintroducer kuvabereki vangu. Amai vangu vanototaura naye pafoni, but I don't feel comfortable at all because ini hangu zvekuti ndinge ndichizoitwa zvekuzoiswa pachipare ini handifunge kuti ndinozvikwanisa. Murume uyu ndanga ndakamuda nemwoyo wangu wose. I cannot imagine dzimwe nguva anoti paya kana akatondikuudza kuti nhasi handisi kuuya kumba nekuti ndiri kumudzimai wangu, ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchitsemuka. I feel as if he robbed me. Dai akatanga akandiudza so that ndakazopinda murelationship iyi ndiine sarudzo yangu yekuti ndiri kuenda pagara paine umwe mukadzi. Dzimwe nguva ndinoti let me just walk away, but ndine imwe friend yangu uyo wandakataura naye akabva andibvunza kuti renti yacho uri kumbobhadharirwa mari. Ndikabva ndamuudza renti yandiri kubhadharirwa, akatoshamisika akandibvunza kuti ko uri kupiwa mari here? Ndikabva ndati hongu, ari kundipa mari every month. Akabva andibvunza kuti ko kwake ari kupa here mukadzi wake mukuru mari? Ndikabva ndatomutumidzira mascreenshots awo aanotumidzira mukadzi wake each and every month mari yekuti anga achibhadhara mafees nei. Saka friend yangu akangonditi for now dai wagara, then kana mazoenda kumusha ozononzwa vabereki vako kuti vanoti kudii. So handizivi kuti advice yandakapiwa nefriend yangu inoita here yekuti ndisaudza vabereki vangu pafoni tozoenda tobva tazonotaura kana taenda kumba. Saka tikufanira kuti tinge tichienda kumba. Ainge akati muna November, but akati muna November hazviiti nekuti akuroorwe munhu. Akabva ati zvimwe kuda kutanga kwaDecember toenda kumba, but akati tinofanira kuti tinge tichikasika kudzoka before January. Saka ndinoda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira zvaizvezvi. Ndiri kuiswa papressure yekunzi chindiitirawo mwana nekuti zvandakakuitirawo inga 1 zvikuru. Murume uyu iye dzimwe nguva anotondibatisa foni yake achinditi apart from my wife chitsvaka kana kuFacebook, kuWhatsApp kana kuti kupi, tsvaka uone kuti ndine imwe girlfriend here. Ndiyo sarudzo yangu yandakaita yekuti ndakakuda, but still ndakaona kuti kunyange ndakuda ndine mudzimai wangu. Ndikatongoona kuti zviri nani kuti ndige ndichingokudyira bhonzo, ndobva ndakunyepera kuti handina. Kana wava paground waona kuti ndichakubata zvakanaka, I was hoping kuti you were going to understand, but understanding yacho ndo yandiri kutadza. Ndoitawo sei kuti ndige ndichigamuchira situation iyi? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna amai nini avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedhuwe. Hanzi chinondirwadza ndechekuti iye akatonditi hanzi rinonyenga rinohwarara. Pakaipa. Tell me what you think in the comment section. Hanzi ndinochengetwa zvekuti sometimes when I feel like walking away ndinobva ndatanga kutoeredza misodzi kuti why when I thought kuti finally I am here. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mangadii zvenyomukoma. Ininiwo ndinogara kudomboshava kudunhu raChief Name Hidden. Nyaya yangu yakamira sekudai. Inini handizivi kuti imhepo rudzii inondibata. Mhepo iyi inowanzokuuya kana ndichinge ndanwa doro. Inini makuriro andakaita ndakakura ndichienda kuchechi yekwamugodhi kubva ndichiri mwana mudiki. Ndakaroora mukadzi wangu ekutanga ndichinamata muchechi iyi. Saka zvakazoita kuti ndinge ndichizosiya chechi inyaya yekuti ndakabata kuti mukadzi wangu ainge achidanana namufundisi wechechi kuchechi kwedu. Izvi zvinhu pazvakaitika mainge muri muna 2016. Mazuva iwawo ndainge ndiri kumaini kubasa. Ndainge ndichishandira kukwekwe uko.
Saka mukadzi wangu paakaziva kuti ndainge ndabata metsi dzake dzekuti ainge achihura namufundisi, takabva tatanga kunetsana pamba kusvika mukadzi wangu achindisungisa. Mukadzi wangu akandisungisa ende ainge achitoda kutoti ndinge ndichirovera kujeri. Mukadzi wangu iye akabva andinyepera kuti ndainge ndakabata mwana Chibharo mukomanashi, ndokubva azama kundisungisa paya, but mapurisa vakagara vatongozviridha, ndokubva vabvunza mwana vakabvaona kuti dzainge dziri nhema. Akambotiza zvake mukadzi, but nekuda kwekuti ndainge ndichimuda ndikabva ndamudzosa pamba. Ndakati ndamudzosa pamba kudaro, ndokubva azonditorera peace order kuitira kuti ndisasvika padhuze naye. Saka ndakabva ndatoona kutoti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichibva zvangu mukwekwe. Ndakabva ndadzoka kumusha kwangu kuno kudomboshava, ndokubva ndatanga kugara kuno. Zvechechi ndakabva ndatosiya, ndipo pandakatanga kuita zvokunwa doro nekuda kwedepression. Saka muna 2019 ndipo pandakabva ndafunga zvokuti ndiroore mumwe mukadzi wekugara naye. Ndakabva ndazoroora mumwe mukadzi ainge ari ticha. Inini ndakabva ndawana basa kuChirundu, ndiko kwandainge ndava kushanda. Saka kubva pandakaroora mukadzi uyu mukomanashi ndipo pakatangira dambudziko razondiunza pano. Zvinoitika mukomanashi ndezvekuti kana ndikangonwa doro ndinonzwa imwe mhepo inouya pandiri zvokuti ndinenge ndichiita kugwina ndichiita kunge munhu ari kurohwa nemagetsi. Inobva yatanga kutondiratidza mavisions ekunyepa. Ndinototanga kutoona vision yekumba kwangu. Ndinenge ndava kutoona mukadzi wangu achipinza chikomba, ende handizivi kuti ndingazvirondedzera sei. Ndinotoona sekunge ndinenge ndiri mumovie. Zvinhu izvi hazviitike hazvo everyday, zvinowanzokuitika paya pandinenge ndaita mari yakawanda. So ndakatombotaura nehanzvadzi yangu mushure mekunge ndaramba ndichiona mavisions awa. So ndakabva ndati ndichakutipira. Handina kumuudza kuti ndinombopota ndichibatwa nemhepo inondirakidza mavisions. Ndakangoita sekunge ndainge ndaita mainvestigations. Ndikabva ndamuti mhanya izvezvi unge uchienda kunocheka muroora wako. Saka akabva aenda kuya akatonditi nhai bhodhi, why is it muchinyepera mwana wevanhu? Iye anoti akatosvika muroora atori bhizi achitoverenga bhaibheri rake. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatomurwadza. Ndikavakumbira ruregerero vari vaviri. Mhepo iyi kana ichinge yandibata, ndinokwanisa kutanga kurova mukadzi mukoma kana kutomusimudzira mugwara ndichitonzwa mhepo iya ichindiudza kuti ita wekurova nemugwara mumusoro umuboore, uchimuboora musoro wake. Ndinorova mukadzi wangu zvekuti sometimes anoita sekunge achanomukira kuchipatara chaiko. Iye nekuda kwekuti anondida haaende kuchipatara because anobva ati kana ndikaenda kuchipatara unosungwa. Mari yose yandinenge ndaita inokwanisa kuzoperera futi pakurapisa mukadzi wangu. Dzimwe nguva tinobva tazobhadhara fine futi kumapurisa kana kungoita fine iya yechioko muhomwe. Ende tinoti kana tichienda kunomurapisa tinotoenda kumaprivate kwavanenge vasingadi madhoketi. But to be honest, mukoma mukadzi wangu wandiinaye ndinomuda zvisingaiti. Asi kana mhepo iyi yandibata mukoma, ndinenge ndava kutoona mukadzi wangu sekunge atori muvengi wangu. Kuti ndinge ndichisiya doro racho mukoma harisi kusiyika. Ndava kutoita sekunge munhu uya ari kutumirwa mamhepo. Nekuti zvinoitika mukoma, kana ndichinge ndanyatsokudhakwa ndinenge ndava nerimwe simba rakawandisa zvokuti kunyange varume 10 vakasasimba havakwanisi kundibata kana ndichinge ndatanga kuita noise. Kunyange kubhawa chaiko vanotondiziva. Saka mukadzi wangu ainge ava kuti akangonzwa ndafona anobva afa nokurongedza twake, obva ambotiza pamba, obva aenda ombonogara nehanzvadzi yangu. So chazoita kuti ndinge ndichizosvika pano mukoma ndiro riri dambudziko rekuti handizivi kuti ndoita sei. As for now ndikunyatsokunzwa kuti ndiri normal. Ndichitaura nemi kudai ndikunzwa kuti zvese zviri bo. Kana mukadzi wangu iye anotaura kuti mazuva ano mhepo yacho inenge iri kuita sekunge yakadzikama. Ndiri munhu ari normal. So ndakambofamba kumaprofita ndikabva ndabata nhau yekuti ndiri kusundirwa mhepo dzekuti ndisakwanisa kugara nemukadzi, nekuti hanzi as long as ndakagara nemukadzi ndinenge ndichibata mari.
hanzi kana ndisina mukadzi ndinobva ndaita rombe. Saka hanzi mhepo iyoyo iri kurwidzana nemukadzi wangu uyu kuti iye ange achizoenda, but zviri kunzi munhu uyu ari kundisundira mhepo munhu weukama. Zvino vacho avo vakandibatsira ndakavabvunza kuti ko munhu wacho ambori aniko iyeye. Vakatadza kundipa zita remunhu uyo ari kundiroya, vakabva vati nemhepo yacho inopota ichikugarai, kana tikakuudzai chokwadi munhu iyeye munokwanisa kuenda mukanomuponda, saka kana nesuwo tinobva tazosungwa. Saka ivo vakati havakwanisi kundiudza, but vakangonditi munhu uyu ari kukusundirai mhepo ndewechikadzi, but munhu iyeye ihama yenyu. So handichazivi mukoma, dambudziko iri ratova nechinguva zvichingoitika muupenyu hwangu. Chandiri kukumbirawo kana muchinge muchizozivawo maprofita anogona go back to sender, makasununguka kumupa nhamba dzangu nditaure naye. Zviri zvekubhadhara kana achinge apedza basa, harisi dambudziko, ndinobhadhara hangu. Ndainge ndiri munhu ainamata, aizivikanwa kuti ainge achifarira Mwari, but hey, iko zvino zvimukoma Nashi. Chandiri kungoda chete kuti muvengi wangu zviri kuitika pandiri zvinge zvichiitika kwaari kana kuti kumwana wake, nekuti mukoma mari ndinobata imwe mari yekuti inondirwadza. Dzimwe nguva mukadzi wangu ndinokwanisa kupinda mumba achichema, ndigomubvunza kuti ko uri kuchemei, anobva anditi ndiri kungochema because ndiri kufunga kuti wakauya pano wakabata mari yainge ichisvika kuma 800 US but hauna kana sent rawakandisira. Saka ndiri kuzvibvunza kuti ko inini why is it ndisingakwanisiwo kungodyawo mari yako, but mahure aunoenda uchinorara navo vanokodzera kuti vange vachidya mari yako madiro. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava. Hanzi ndiri kusundirwa mhepo, zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndinototanga kutogwina ndichitonzwa sekunge ndiri kubatwa, ndiri kurohwa nemagetsi, and hanzi mhepo iyi inenge ichitondiudza kutoti murove nemugwara. Yai, zvakangoma hazvo vedu we. Kana muriko venguo tsvuku, huyai. Vacho vanozviti vanogona go back to sender vasingazobiri vanhu mari dzavo. Huyai mumbotiudzawo kuti vanhu munobatsirawo sei, so that vanhu vakazouya vazouyawo nemaresults vachitiudza kuti zvakaita here. You can come to my inbox and then tozoposta nyaya yenyu, then kana muri legit tozopa vanhu mafone numbers enyu.